musanyeberwa, musabhaizwa pasi naJesu, pasi naJehovha, pasi nemweya mutsvene, pasi navo vese. Sekuzwa kweni kuti mukangondiona ndadzoka panapa ndinenge ndadzoka nechiri kupisa, ndenge ndadzoka nenyaya dziri kutrenda pasocial media. Ladies and gentlemen, I'm back again nevideo remukomana ari kutaura iye kuti pasi naJesu. Tisingazive zvedu kuti kana asingatende kuna Jesu anotenda kunani, because kamutauriro kacho kanoratidza kuti this guy haatombo-believe in Christianity. So I'm going to play you video remukomana uyu ari kutaura iye kuti pasi naJesu. After that I'm going to play you video raBishop Kevin Nyamakanga vachiita inenge reply ku this guy ari kuti iye pasi naJesu. Ladies and gentlemen, ndokumbira kuti muye mu comment section muchitiudza zvamunofunga nemaonero enyu pamusoro penyaya iyi. Musanyeberwa, musabhaizwa pasi naJesu, pasi naJehovha, pasi nemweya mutsvene, pasi navo vese. Uri kubirwa mari, uri kubirwa nguva, unokrosa border woya kuSouth Africa, wounzwa iwewe kuti Jesu akafa kuti uve mupfumi. Mhinduro yaMwari inouya asi inononoka. Kana uri munhu aneta nekubirwa cheguru, kana waneta nekupiwa mafake promises, kana waneta nekumirira kudzoka kwaJesu, I know uchiri nedoubt, mira ndikupe hope. Pasi naJesu haanzwe, haapindure, imatsi, imbeveni. Kana muchida imimi, pasi naJesu, pasi naye, pasi nababa vake, pasi nemweya mutsvene, pasi navo vese, pasi navo. Haleluya, hama dzinodikana. Hatirambe kuti senyika tine matambudziko edu. Matambudziko ane zvematongerwo enyika. Matambudziko ane zveupfumi hwenyika. But hatingazosvika palevel rekumhura Mwari kuti pasi naJesu, pasi naJehovha, pasi namweya mutsvene. Unenge wanyanya kufarisa zvakaita sei? Unenge wanyanya kunakirwa zvakaita sei? Kana kuti unenge wanyanya kurwadziwa zvakaita sei? Ladies and gentlemen, ndo post yaiswa iyo na Susan Mutami achikumbira iye another baby from Temba Mliswa. Hatina problem nazo. Section mchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya. Haisi problem. Kati pasi namuparinga, pasi nemuparidzi wafunga harizi dambudziko. But kuzoti pasi na iye wakaita denga nenyika, kuzoti pasi na iye anonzi haana mavambo kana magumo, iye the giver of life. Unoziva kune vamwe vanhu vari evil, vari so wicked, but zita iri vanotoritya. Vari pakati pekuita zvivi unotovanzwa vachitoti naMwari wangu kani, naJesu wangu kani, kureva kuti vane manzwisisiro avanoita Mwari mukutadza kwavo, muhuipi hwavo, but vane rimwe degree remanzwisisiro avanoita Mwari wavo. Iwewe ndo paunonakirwa nelife, ameno kuti unenge wagarwa nechiko, ameno chinenge chakubata, kusvika pakuti pasi naJesu, pasi naJehovha. Hanzi pasi na, okay, ko bhuku rinomboti kudii pamusoro pevanhu vanomhura Mwari. Inzwa zvinotaura Jesu kuna Mateo. Uyo anomhura mwanakomana anoregererwa. Uyo anomhura Baba vari kumusoro kudenga acharegererwa. But uyo anomhura mweya mutsvene haagone kuregererwa munyika ino, kunyangwe nemunyika ichauya. Varume tingarwadziwe nelife, tigorwadziwa neupenyu, but ngatiregei kusvika palevel rekumhura Mwari.
tichiti pasi naKristu, pasi naMwari, pasi naMweya Mutsvene. Ngatifarise. Ndinogara ndichiudza vanhu kuti ukaona zvaMwari zvakunetsaka, nyarara. Woenda kutoilet wondoita pupu yako zvako, wotanga kuzvizora kubva kumusoro kusvika kumakumbo, uchitamba netsvina yako, kana kufamba murodhi uchinuhwa tsvina yako, zviri nani pane kutamba nezita raMwari nekumhura Mwari. Zvicharovesa iwe, zvogorovesa dzinza rese. Zvivana zvichatevera, zvicharohwa nekuda kwemamhuriro aunoita Mwari. Chimbogugula izvezvi, umbonzwa vanhu vakangomhura Mwari, unzwe firo dzavo, kwete vemuZimbabwe, kwete vemuZimbabwe. Enda paGoogle, vekunyika dzevachena vakamhura, unonzwa mafiro avo, unonzwa zvakaitika kwavari. Varume tingatambudzike, tingayaure, tingaite sei, tigofarisa, tigonakirwa, tigoita mari. Ngatisamhurei Mwari. Zita rake ngaribatwe neutsvene. Inzwai mukomana, munzwei ari kuSouth Africa, inzwai mamhuriro ari kuita Mwari. God bless you.